mai vakandichengeta ndati ndiani hapana. Dino dada na mama. Hi guys, Ndibali Benbek. I'm meeting my teachers from Long Deck. Nakachapana Form 1, Form 2, Form 5 and Form 6. I want my matanda vaindisa shona. Naigona shona singaiti. Dumye pembe. Icho kwa dumwa naindikadisa yeye Mrs. Matana shona aba 6 Masirai for Form 5 for Form 6. Yeah. I was a good student, as you can see. Kudayoka kuratidza kuti zvai Batire mwana aida uverenga singamboite aiuya achindibvunza ndingoti this is too much but hey munanga ine jinja nezvinhu zvaaida kuita mufunde Long time. Trudy. What else? All right. Yeah. Yo, when? I'm going to the school. Yes. Tasvika titakuta zamani tisigara ari katimufare kuchikoro. Exactly. 24 yedu yakazita yazita booking neshungu. Saka takuzopa kwa 24 mani. Saka takukwanisa 24. But apa half me I'm not sitting kind of friend ngomuri so you live in the ndanagarisa. Isakona mistinga. Mwe ndenda kutotsa njisa yachoka. unongoimba Nento kipa munchani mwisa pasi mdombo ibaka. Zvimwe ndo zvinoenda wirana nemuti amchiti akasati ari kuuya. Ya zvinogona kuita hazvo haisi document. Ndokuindo kuya nonzi. Sekendi ndinganzi. Ana matoita kwaya chana ndakucha usiku. Kana changoroti pano papa munoenda tinotanga ini. Well, I see bro. This one. Today we have brought you one of our products. Mwana watakatanga naye Form 1. Takamudzidzisa chinonzi music chi nechikoro. Right now kune vanhu vazhinji vanoti zvimwe zvinhu hazvina basa muupenyu. Akaenda Form 1 yake akasvika Form 6 pano paLiebenberg. Akaenda ku MSU kwaari kutora degree remusic. Izvozvi ndofunga vanoenda paFacebook vanoenda pasocial media uri kuona naika. So Mwari ane mabatiro ake anoita. Today is Tuesday. Ndo patowandosangana kana achita zvemusic achita zvedebate or whatever we want to do. So today coincide with the day that we are supposed to restart our school choir in this school. So soon after maona product yedu shasangana ndofuka kusinganetsi ku 1A kuzasuko vanda kujoina choir. Those who want to emulate Batsirai Shasha. Naika. So I want to call upon Batsi and his friends. Ana kuya yega, ana producer wake, ni vanhu vamuchenda navo. Naika. So he's going to talk to us. He's going to give us a piece from her music. And it Taka media kushanda na Batsirai Shasha. Batsi uyu chakanzwa kuti mwana wekunokuchief akadzidza panapa paLiebenberg. So tikushanda naye kumutaka media. Mutaka media is a stable inoita zvemusic. Saka vazhinji venyu vachazoda kuita zvemusic tichatobva nemamusicians munomu.
pari zvino tiri kushanda nemamusicians akawanda vakaita sana Gaspi Warrior, vana Toki Vibes, vana Diana Samkange. Tine CD rabatsi rinyowani rakaita collaboration na Diana Samkange. So tati timboya nabatsi kwaakatangira zvemusic achimbawo musical choir naSimoya vakamumodha kuti ave zvaari nhasi. Batsi achazenge achiita homecoming show yake paFusion musi wa25 May inoAfrica Day. Saka inini sevana paLivenberg vakadzidzawo naye tiri kukokaiwo kuti muye muzosimbisa vanozodawo kuita zvemusic vachazenge vachitoona ipapo because tine Alright, so ndakaita song na Diana ka madiscussion ndinawo Diana Samkange mumuziya ndoda munhu anondudza title yesong yacho ka ndine disc ne5 bond panapa ndakabata ndampa ari kuziya title yesong yacho ndoba ndampa vachauya kubvisa mwenje vasiyerema wochiti ine vakandivinga vakabata foni vachindiratidza zvemadhimoni kuda ndichinjenzera ndirasike nokuda kwemafoto asimoni shuwa handidi zvemabikosi kana ndotonga ndichinjetoni saka sheedzai vana diabori ndoda najesu saka bring it on. Yes. Oh yeah. Nice. Aga. Bade band ka live. Tasvika pane time tikadai over ndambo tipalibenbig Ndoda kupenda